can turn the world around. Yabva ndifungidza imwe nyaya ndakadzidziswa kare. Hanzi paive nemumwe mukomana ainzi Tubudo. Ainzani? Tubudo akange aina munin'ino wake wakanga inaye ainzi Chimwemwe Chamangwana. So vaigara nababa vavo namai vavo vachifara. One day, mai nababa vakati want to go to a far away country. Which one is a far away country? Yaunoziva kunyika kuri kure. Right? I can hear someone saying Zambia. Oh, Zambia. Some Madagascar. Okay. Ukraine. Some Ukraine. Wow. Kumwe ndokupi. Kumwe kwakasiyana. Kumwe kwa mpandawana kunyika kuri kure. All right. Yes. Saka vavaenda kunyika iri kure kwa mpandawana kuri kure ndoko vaenda. Vachienda ikoko vakabva vasiya vana ava kuti sarai mugare muri 2, Chimwemwe Chamangwana naTubudo mugare zvakanaka muri 2. Saka one day ndobva vanzi toda kukusiyai nezvinhu zvichakuraramisai. Mama ndobva kuti ndikukusiyai nemango tree 1. Mango tree mangani? 1. Ndobva zvikanzi ndingada kusiyai futi nemombe 1. Ndozokusiyai futi muine blanketi 1. Saka vava nemango tree 1, nechifuti, neblanketi 1, nemombe yavo 1. Chaifanira kuti zvivasustain, aifanira kuti vakamuka makuseni vonotema mamango. Kana vatema mamango vobva vadya, mamwe vacho votora votengesa, voenda pamombe yavo votenga kukama vokama mombe yavo votora mukaka mumwe vonwa, mumwe wacho votengesa, vobva vati manheru, vobva vapinda mugumbeze ravo 1, vobva varara. But one day Tubudo ndobva ati ini ndiri mukuru. Ndozviziva ndiri mukuru. Ndine plan. Iwe uri kuteerera iwo Chimwemwe Chamangwana. Zvatakuita takushaya zvinhu zvedu in half. Iwe haumbowani zvese, ini ndoshandisa half. Saka zvatichaita, inini ndichatora mango tree yedu kubva panotangira mashizha, mabranches zvichienda mudenga ndekwangu. But kubva panotangira trunk zvichienda kuzasi ndekwakwe. Unokwanisa kudya makwati, unokwanisa kudya maroots, ndezvako, I don't mind. Sikanzi alright, it's okay sezvo mataura. Zvobvanzi alright, toita sei zvimwe. Ndobva woenda pamombe, zvikanzi mombe yedu kubva panyanga zvichienda musoro nezvimwe zvese ndezvako. Inini kubva kunoko zvichienda kuzasi uku kunokamwiwa ndekwangu. Vadivaida in half. Ndobva vazoenda palast one, zvikanzi blanket from 6 makuseni nderako kusvika na 6 manheru. Patinosvika 6 makuseni manheru kusvika 6 makuseni nderangu. Saka everyday kairara kachishivha, kachitonhorwa, hatisi kutonhorwa. Sikanzi toita sei? Saka aisawana mukaka, aisawana kudya, aisawana anything. Sikanzi ndoita sei? Ndokusangana nemumwe murume akanga akakura ainzi Whitehead. Ndobvamudza mutseve. Sikanzi alright. Mangwana ndobva uye kuna Tubudo. Sikanzi Tubudo, ndine plan yedu, uchaiona. Sikanzi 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 auchaiona. These days mumati it's okay. Bolato. Ndobva wati sikanzi alright. Sikanzi fine. Ndobva ati Tubudo akanga achikama mukaka chwa. Ndobva dzaenda padzinotora chidanda dzikauya nacho chakaiswa panapa dzichiimbirira kasong with Jesus in the vessel we can smile at the storm. Ndobva svika ndobva ati pane uyo mombe ndobva yachamba ndobva yakika bucket ndobva raienda ndobva rarasika. Zvikanzi uri kuita sei uri kukika bucket? Zvikanzi shamwari, a deal is a deal. Takati half. Ini ndarowa kuside kwangu, ndiri kurowa kuside kangu. Sikanzi aiwa kurockside kwako ini ndizogona kukama. Sikanzi tawirirana ndiri kurockside kwangu. Sikanzi ngatichisheai, tikusheya zvese, takusheya mukaka, tokupa mombe yedu, takusheya yese. Ndobva watoita sei? Ndobva vaenda pamuti, anga ari kumusoro ari kunakirwa. This is sweet. This is wonderful. Ndobva vanzi toita sei? Ndobva aenda papene demo rakavimbira chi? With Jesus in the vessel we can smile at the storm. Smile at the storm. Ndobva svika ndobva anotenga kutema vati ga. Uye ari kuona kutema pasi. Kuti uri kutemereiko muti? Ukatema muti. Ndobva ndadona zvikanzi shamwari, azviite indiri kutema kuside kwangu.
Zvikanzi ukatema kusaidi kwako nekusaidi kwanguwo futi kunobva kwadona. Zvikanzi let us share the tree. Watanga kushare tree. Pavanosvika the last day, zvikanzi toita sei? Zvikanzi ngatiendei paya na6 o'clock unotora gumbezi rake. Ndobva atora gumbezi rake ndobva avatosimutsangarara chitonhoro. Na5 minutes to 6 vaenda kurwizi vawacha gumbezi varisiya richidonha mvura richiti to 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 to. Zvikanzi muri kudonha mvura iri handigone kurifuga. Zvikanzi ndawacha netime yani yangu. Zvikanzi ukangowacha netime yako netime yangu futi handichakwanise kufuga. Saka ngatisheyei gumbezi. This story inotidzidzisa kuti kudini? It teaches us that we are because of others. Tiri zvatiri nemhaka yevamwe vanhu vatiinavo. Kana tikashaya vamwe vanhu hatigone kurarama. Pane vamwe vari panapa vari kuti havadye, havasheye, havaite sei. No, we are because of others. Ukafamba une maziso akaboka boka nezvigamba, vanhu vekuchikoro kwenyu vanongoti vanhu vekuchikoro vane zvigamba. Havazoti tubuda nezvigamba kana sponona nezvigamba. Vanongoti vese vanofamba nezvigamba. Saka we are because of others. Let us do to others as we want them to do to ourselves. Chazoverenga verse rekuna Ecclesiastics richatidzidzisa what else in nature zvinotaridza kuti we are because of others. Yo, boys and girls, you know what? In nature there is a tree. I have not seen it, but ndakaiverenga anonzi redwood trees. I'm sure some of you have read about them too. Redwood trees they are among the biggest and tallest trees. You know what? Just the diameter is between 7 to 9 meters. Yes. That's a lot, boys and girls. And pakureba, they can go up to 100 meters kureba. And that's anorarama yes akawanda matrees. Yes. But surprisingly, chinoshamisa pa matrees, boys and girls, matrees hanzi midzi yavo, they are very shallow. In other words, aimbodziki kuenda pasi, kunyangwa wakareba akakura midzi aidziki. And you know what? Matrees kunyangwa ane maroots ari shallow, hanzi zvoni nyangwe kukaita storm, kukaita hurricane, kukaita cyclone, still hafe nemhaka yei, because midzi yawo matrees waya yakasungana zvakadaro zvokuti anogara pamwe chete. Zviya zvataimba zviya zvokuti we stand together. Yes. So together those trees hafe necyclone nehurricane. And the Bible we read in Ecclesiastics chapter 4 verse 9 inoti two are better than one. Inoti two are better than one. Yes, boys and girls, never think you are good by yourself. You are better with others. So boys and girls, value other people. Don't be like Tubulo. Yes, you are better with others. I want to pray for you, boys and girls, kuti Mwari akubatsirei to be better than others. Let us pray. Our Father who art in heaven, help us to remember that we are better with others. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Yes, boys and girls, until tomorrow, for now, Bye.
Ngazuvai vana vaMwari. Ndinoda kuti tose mukati mezuva ranhasi timbopinda mukati meshoko raMwari kubva mubhuku raMateo. Mateo chapter 7. Bhuku raMateo ibhuku randinofarira zvikuru kana ndichitarisa pamusoro pekurarama kwevanhu vanoziva shoko raMwari. Musoro wenyaya uri naMateo chapter 7 kubva pavhesi 21 kusvika pavhesi 23 unotibudisira pfungwa inokosha ine chekuita nokuita basa raMwari, kuita zvatinotarisirwa naMwari, kuita zvatinofanirwa kuita sevana vaMwari. Saka Jesu paanotaura pamusoro penyaya iyi anopedzisa nemufananidzo wevavaki vaviri kubva pavhesi 24 zvichidzira zasi. Tisati tasvika pamufananidzo wakapiwa naJesu, vhesi 21, vhesi 22 nevhesi 23 ichallenge kwatiri. Ndinoda kuti ndiverenge vhesi 21. Takateerera vane mabhaibheri, vhurai muverenge mega. Vhesi 21 inoti, havasi vose vanoti kwandiri Ishe, Ishe vachapinda muushe hwekudenga. Vhesi 22, vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe, Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here, nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu here, nekuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here. Vhesi 23, zvino ndichavaudza pachena, handina kutombokuzivai, ibvai kwandiri imi vaiti vokusarurama. Pfungwa yedu kubva papaseji yataverenga inoratidza kuti kusaita zvakanaka kuita zvakashata. Nokuti Jesu panapa ava kupindura anoti vaiti vekusarurama. Vazhinji vanofungidzira kuti kana ndikarega kuita hapana zvandaita. Saka Jesu achitanga nyaya yake anoti havasi vose vanoti kwandiri Ishe, Ishe vachapinda muumambo hwekudenga. Kureva kuti there are two things involved. Kune kutaura kwauya kurarama. Kune vazhinji vanofungidzira kuti kana vachitaura mashoko aMwari kana kuti zvinobva mukati mebhaibheri vari kutoita kuda kwaMwari. Izvo kutaura nezvaMwari kana kupfeka nhumbi dzakanyorwa zvaMwari kana kufamba takabata mabhaibheri ane chekuita neshoko raMwari hazvirevi kuti tine ukama hwakanaka naMwari. Saka ndechimwe chinhu kunzi une sangano raunopinda, ndechimwe chinhu kuva nhengo yechechi, ndechimwewo chinhu kuva muKristu wazvokwadi. Saka panguva ino tiri kuda kuti tinyatsonzwisisa takatarisira kuuya kwaJesu kwechipiri. Nokuti pfungwa iri kubuda panapa inoratidza kuti panouya Jesu kune vamwe vachatarisira kuponeswa, ivo vanga vasingararami zvinoita kuti vaponeswe. Ndinorangarira nyangwe tikatarisa vana vechikoro, maform 4 anonyora bvunzo dzavo dzokupera kwegore, ma-A levels anonyorawo bvunzo dzavo dzekupera kwegore. Ndinorangarira gore randakanyora bvunzo dzangu dze-O level, maresults paakanzi abuda, shamwari dzangu dzose nevamwe vatakapinda navo vaibva kunzvimbo dzakasiyana siyana, vamwe vachibva Harare, vamwe Masvingo, tose tainda kunotora maresults edu kwaMundondo. Zvaishamisa kusangana nemunhu asina kunyora bvunzo achitarisira kuzowana maresults ake e-O level iye asina kana kumbopinda chikoro. Kureva kuti akanyora bvunzo ndiye anotarisira maresults. Tiri tese here vana vaMwari? Haugoni kuwana
zvausina kushandira. Kune vazhinji vari kurarama upenyu husinei naJesu, but vachitarisira kuti panouya Jesu anouya achizovatora voenda kumusha. Saka Jesu ari kuti hauponeswi nekuti unoti Ishe Ishe, hauponeswi nekuti unoziva nezvaShe, hauponeswi nekuti wakambobata mabhaibheri anotaura nezvaShe, hauponeswi nekuti wakambopfeka nhumbi dzinotumidzwa kuti ndedzekuchechi, hauponeswi nekuti waisarovha kuchechi. Unoponeswa nekuti wakanga uchiita zvaitaurwa naShe wekuchechi kwawaienda. Waiponeswa, uchaponeswa nekuti wakanga uchiita zvakanga zvichitarisirwa naJesu. Saka bhaibheri riri kuti havasi vose vanoti Ishe Ishe vachapinda muumambo hwekudenga. Regai ndikuudzei vana vaMwari, inguva chete. Jesu uchauya inguva chete. Zvino hazvirambi zvakadai, iko zvino zvinoita sezvisina basa. But kana Jesu avuya, ndo pachaonekwa kusiyana kwevanhu. Vanhu pari zvino vari kufananidza zvinhu zvakasiyana. Asi kana Jesu avuya, musiyano uchaonekwa wevanga vachirevesa pamberi paMwari. Kunamata, kuva neukama hwakanaka naMwari munguva yatiri kurarama iko zvino. Zvinoda kuti tigadzirise ukama hwedu naMwari. Kana tikanzwa shoko rikataura chimiro chako chakashata, kuti ugone kuponeswa, unofanirwa kugashira shoko iroro, wosiya zvakashata zvarehwa neshoko. Asi ukaramba uchiita zvakashata izvozvo, hauna zvazvabatsira, hazvikubatsiri iwe, nemhaka yokuti pachauya Jesu unowanikwa uri muchimiro chiya chakashata. Saka bhaibheri pano riri kuti havasi vose vanoti Ishe Ishe vachapinda muumambo hwekudenga. Verse 22 inondichallenja. Ndinoda kuti uinanganidze kwauri, uone kuti inoreveiwo mukati meupenyu hwako. Bhaibheri riri kuti vazhinji vachavuya kwandiri vachiti, Ishe Ishe, inini ndakaita mabasa mazhinji. Ndiri kungotarisa ndichiimagina, ndichiona munhu ane list yezvinhu zvaakaitira uye achizviita muzita raShe. Oti Ishe, tarisai, musi wakati ndakadzinga madhimoni, ndichimadzinga nezita raJesu. Zita renyimi rakadzinga madhimoni ndichitaura inini. Verse 22. Kai ndakaprofita nezita renyu, ndikaudza vanhu nhamba dzezvitupa, vakatenda kuti muprofita unovona nezita renyu inini. Tikaita mabasa mazhinji esimba neembasera muzita renyu, tikafuridza madhimoni achidona, vamwe tikamafukidza mucheka achidona, vamwe tikamabira mvura, tichidzinga zvese nezita renyu. Jesu oti, ibvai kwandiri, endai kwamaidini, kwamaishandira. Kureva kuti haisi nyaya yokuti zvinhu zvaitwa muzita raJesu. Haisi nyaya yokuti wazviita wakabata bhaibheri shoko raMwari here. Nyaya iri pakuti wapedza kutaura, wapedza kuimba zvaJesu, wapedza kupfeka nhumbi dzakanyorwa zvaJesu, wabva kuchechi uchitwanga uchiimbira nokushandira Ishe. Chinhu chakakosha ndechekuti uchararama sei, mafambiro ako anorevei pamberi paMwari, mararamiro ako anotaurei pamberi paMwari, mapfekero ako anoratidza here kuti une ukama naJesu Kristu. Tiri teserwa naMwari. Imbozvinanganidza mukati meupenyu hwako, kubvira zvawakanzi uri muKristu, unevo here chinoonekwa muupenyu hwako chinoratidza kuti une ukama naJesu Kristu, kana kuti zvose vanhu vanotozvinzwa wataura. Regai ndikuudzei vana vaMwari,
Munhu haanzi mukristu nokuti ari kufamba achitaura achiti mazuva ano ndava kuna mata. Oti kuna vazhinji vanokurumidza kuzivisa vanhu kuti kana vanhu vakanetsana vati mototenda Mwari kuti mazuva ano ndava kunamata. Kunamata hakukumirwi semombe yevhu kuti wapedza kuumba mombe ndiwo wakukuma futizve. Kunamata kunofanirwa kuonekwa muupenyu hwemunhu, pamuraramiro, pamufambiro wake. Kare kwaiva neadvert CSC yaiti Samson, nyama inonaka inotaura yoga. Mukristu haanzi mukristu nokuti ari kufamba achiudza vanhu mazuva ano ndava kunamata. Kaoti afamba achiudza vanhu unopinda ipi, hai ndinopinda yekwakati. Aiwa, haisi nyaya yakwaunopinda, inyaya yewaunomiririra. Kumiririra kwako kunoonekwa pamatauriro, pamafambiro, pamaitiro, pane zvauri kuita. Saka Jesu panapa haasi kutaura zvaunoziva, ari kutaura zvazvoonekwa uchirarama. Tiritesera vana Mwari. Saka unogona kuziva zvakawanda, musoro wakazara nezvakawanda, but uchirarama zvinopesana nezvaunoziva. Tiritesera vana Mwari. Vechidiki mazuva ano vanotova neshumo yokuti yakafa yakaloda. Inenge yakaloda mavhesi ose, igoziva kuti vakafa vana chavanoziva, igoziva kuti chakati hachiitwi, igoziva kuti chakati hachiitwi, but kurarama dhololo kureva kuti zvaakutsvaga kuti munhu aziva zvaaziva izvozvo ozvitora otanga kuzvirarama. Tiritesera vana vaMwari. Saka kana uri mukristu anoziva zvinoda kuitwa asi asingararami zvinoda kuitwa, mukristu iye ari dangerous. Akafanana nechikwangwani chatendeutswa chikatendeka kwachisingarevi. Chinopa ma-instructions anomislida. Saka mukristu wezvokwadi anofanirwa kuonekwa nekurarama zvinoenderana nezvaanotenda. Tiritesera vana Mwari. Saka kana wazviti uri mukristu haavonekwi nenhumbi kuti anzi mukristu kana kuti nekuchena. Mukristu haavonekwi nokuti anofamba achitaura kuti ndo kuchechi kwedu, ndo yandava kupinda. Mukristu haavonekwi nokuti angobata bhaibheri. Mukristu anofanirwa kuonekwa kubva pakutaura kwake kuti kutaura uku ndekwe mukristu, kamupfekero aka ndeke mukristu. Tiritesera vana Mwari. Kode kunotwa na mwana kuza kuti ngoti zvavo vanhu havandihwisisi, havandizivi, but deep down within myself indoziva kuti ndiri mukristu. Ukaona chikristu chako chava che deep down within yourself, that type of Christianity is dangerous. Chikristu chinofanirwa kuonekwa nokuti Jesu anoti chiedza chenyu ngachionekwe, chivhenekere pamberi pevanhu, vanhu vavone mabasa enyu akanaka, vagokudza Baba vari kumusoro kudenga. Saka kana chikristu chichiita kuti vanhu vasavona mabasa pauri, chikristu ichocho is not salvific. Hachinei neruponeso rwako. Hatiponesi nekuti deep down within yourself unozviziva. Zvaunozviziva deep down within zviitewo kuti zvionekwe kunze, kuti vanhu vagokudza Baba vari kumusoro kudenga. Saka Bhaibheri riri kuti saka vasi vose vanoti ishe, nemhaka yokuti vamwe vanoti ishe, ivo vasina ukama naMwari. Kune vamwe vanofungidzira kuti kutadza kwavo kunokavhirwa nezvakawanda zvavanenge vaita muzita raShe. Tiritesera vana vaMwari. Warangarira nyaya yako handiti? Unoti watadzwa wapedza kuita upombwe. Woti kana waenda kuchechi woimba stereki, zvokuti unoti wauti wanga uri mumweya, wotodzekera watofungidzira kuti kuimba stereki kwakavhira chivi chawaita. Zvidaro zvinofanirwa kukanzurana, chivi nekutsvaga Jesu. Chivi hachikanzurwi nokuimba stereki. Nyange ukaimba ukabuda mhoni parurimi, nyange ukaparidza ukabuda ziya nemumukanwa, hazvikanzuri chivi. Chivi chinoda Jesu. Saka kutenda nokurarama kwako kana kusingaisi Jesu pamwoyo, kutenda ukoko it's a waste of time. Kutenda kusingaunzi Jesu pamwoyo hakukupiri kuriro, kuvaraidza nguva. Saka panapa Jesu ari kuda kutibatsira, kutinongedzera pane zvinofanirwa kuita kuti tiponeswe. Oti
usangoti ishe iye ishe wacho asipo pamoyo. Ishe haazwe pamuromo. Ishe ngaararamiwe. Patiri kurarama, patiri kufamba, ndo patiri kuratidza watinotenda. Regai ndikuudze vana vaMwari. Hazvingokaruki zvangozviita zvega. Vechizvino zvino vanoti they don't do dhega. Hazvingozviiti zvega. Kungokaruka zvangodero. Aiwa hazvidero. Iwo ndo anenge achinzi mashura kuwana shuro ichihembwa, kunzi munhu anzi panapa iye anga achirarama upenyu huri totally different, husingaratidzi Kristu mukati, ungokaruka aponeswa. Hazvidaro. Hakuna sadza rinoitira mbodza mundiro. Parinobikwa ndo parinotoshata ipapo. Saka patiri kurarama inguva chete ichataura zvatanga tichirarama. Kana Jesu asvika ndo pachaonekwa kuti uyu munhu anga akamumiririra here, uyu anga achimuraramira here. Verse 24 yoti naizvozvo mumwe nemumwe unonzwa mashoko angu awa akaaita anofananidzwa nemurume wakachenjera wakavaka imba yake paruware. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikavuya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo, ikasawa, nokuti yakanga yakateyiwa paruware. Mumwe nemumwe unonzwa mashoko angu awa akasaaita wakafananidzwa nemurume benzi wakavaka imba yake pajecha. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikavuya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo, ikawa, kuwa kwayo kukava kukuru. Haleluya vana vaMwari. Panapa Jesu achipendera nyaya yake, anopendera nemufananidzo uyu, kuti munhu ane mashoko pamuromo chete asinavo shoko mukati make akafanana nemuvaki benzi anovaka imba pajecha. Munhu uyu anopinda macosts achivaka zvinhu zvisingamubatsiri. Anoenda kucity council, onotsvaga inspector anenge achiinspecta every level ichibhadhagwa, atenga masimenda, atenga zvidhina, ari kubhadhara bhiridha kuvaka imba ichazoputswa nemututu. But wakachenjera anofananidzwa nemunhu anzwa shoko, anovaka imba yake paruware. Makosi ekuvaka paruware anogona kufanana nemakosi ekuvaka pajecha, but yeparuware mututu ukavuya haudini, haiwi, inoramba yakamira nekuda kwepayakavakirwa. Hama dzangu dzinodikamwa, mukurarama kwedu upenyu hwechikristu hunofananidzwa nevavaki. Uri kuvakira papi kutenda kwako? Kana ukavakira kutenda kwako pajecha, wakafanana nabhiridha benzi, panouya Jesu Kristu imba yako haimiri. Asi kana ukavakira kutenda kwako muna Jesu Kristu, panouya Jesu Kristu anoti well done my faithful servant, pinda mukati meumambo hwakagadzirirwa iwe. Saka regai ndikuudze vana vaMwari, kana usingaiti zvakanaka uri kuita zvakaipa. Zuva rimwe nerimwe rauri kurarama panyika uri kukanda chitina. Kana usingararami zvinoreva Kristu, uri kuisa chitina paimba ichaparara. Kana uchiita kuda kwa Kristu kuchiraramika mauri, uri kuisa chitina paimba yakanaka isingaparari. Vamwe vatova pawindow level vachivaka imba yavo yekuparadzwa. Vamwe vava pawindow level vachivaka imba yavo yeupenyu husingaperi. Vamwe vakatopedza imba vakatoisa ceiling paimba yavo yekuparadzwa, hachinei nekutendeuka, vakatopedza imba yavo zvakatovharana zvakadaro. Vamwevo vakaisa vatova pa roof vachivaka imba yavo yekuponeswa. Zvose zvichazoonekwa. Haleluya vana vaMwari, kana Jesu Kristu avuya. Regai ndikuudzei hama dzinodikamwa, kurarama kwedu hakusi kwekunakidzana. Kurarama kwedu ndokwakufadza Mwari pamwe chete nevanhu. Kana tine zvatingaita munguva yatinenge tapiwa naMwari, ngatizviitei kuti mbiri ipiwe kuna Mwari. Tine nguva diki panyika, zvinhu zvose zvinowira nyika zviri kutinongedzera kuti Jesu Kristu ava kuvuya. Inguva pfupi Jesu Kristu ari kuvuya. Zviye paari kuvuya, iwe unenge wakamira sei mudikama? Zvinoda kuti ugadzirise ukama hwako naMwari.
Zvoda kuti utsvage chiso chaJesu kuchiri kunzi nhasi. Usatarisira miracle kuti unokaruka waponeswa, nokuti hakuna anoponeswa iye asina kuita kuda kwaMwari. Sezvataurwa naJesu akati havasi vose vanoti ishe vachapinda mumambo hwokudenga. Pachapter 7 ipapa Jesu anombopa muenzaniso wenzira mbiri kuti umwe noumwe achatofamba mukati menzira, asi kwadzinoenda ndo kwakasiyana. Anenge atora nzira nhete ichamusvitsa kuupenyu husingaperi. Atora nzira yakapamhama ichamusvitsa kukuparadza. Tiri pano panyika togona kufananidza nzira idzi nemhaka yekuti umwe neumwe ari munzira yakapamhama, nzira yakamanikana ingorivo nzira. Anenge achitofamba vachitoti ndiri kuenda, but chakazosiyana ndekunosvika nzira idzi. Vadikamwe, ngatitorei nzira inotisvitsa kuupenyu husingaperi. Uye chimwe chandoda kuti muzive vadikamwe ndechekuti munyika yatiri kurarama hakuna munhu acharasika nokuti ashayiwa nzira. Vanhu vacharaswa nenzira yavanenge vatora. Ukatoona munhu achinzi rasika, ukamubvunza anokuudza kuti ndazotora kanzira kakatodai, saka kazokona kakadai, ndibva ndazokrosa imwe nzira, ndibva ndazopinda munzira iyi yandisingazivi. Saka chinorasa vanhu inzira. Even chichakonesa vanhu kuponeswa inzira dzavanenge vatora. Jesu oti ndini nzira yazvokwadi neupenyu. Nezvokwadi hakuna munhu anosvika kuna Baba asi nokwandiri. Hama dzinodikamwa, usangoita madirativange, tsvaga Jesu, nekuti ndiye zvese mukati meupenyu hwedu. Vanhu vachaponeswa vateveri vaJesu, vanoteerera Jesu, vamutevera Jesu, vofamba sezvaakataura nekurarama sezvaanotarisira, ndivo vachaponeswa ivavo. Vanhu vachaponeswa havasi vatauri vezita raJesu, vatauri vezvinhu zvaJesu, ivo vasinei naJesu mukati meupenyu hwavo. Tsvaga Jesu nguva ichipo, nekuti nguva ipfupi Jesu anovuyazve. Kutenda kuchaita kuti tikurire, kutenda koga kuri muna Jesu Kristu. Vadumbirwa vadzidzi, Jesu unoti musamanikidzwa, mwoyo yenyu ngairege kunetseka, regai kushupika. Solution, tendai badzi kuna Baba mugotendawo nekwandiri. Solution mumatambudziko enyika ino, solution mukati meupenyu hwaoma zvakadai, solution even COVID yatitorera mufaro nehama dzedu, solution zvinhu zvichirema mari isingabatiki, solution kuisa upenyu hwedu muna Jesu Kristu. Nekuti Jesu wakavimbika, wakatendeka, anomiririra zvaakavimbisa. Hama mudikani, ndinoda kuti nhasi upe upenyu hwako hwakaperera kuna Jesu. Pachidimbu cheupenyu hwako hwasara uraramire Jesu. Kana chiri chidiso chako uri pauri ipapo, simudza ruoko rwako tive nenguva yekunamata uchiti ndoda kuti kubva nhasi zvichienda mberi ndoda kurarama zvinodiwa naJesu, ndoda kuraramira Jesu, zvandakanzwa nezvandakaverenga mushoko raMwari ndizvirarame, ndiraramire Jesu. Kana chiri chidiso chako, simudza ruoko rwako tinamate. Ngatitsinzinei tinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, mataura nesu kuburikidza neshoko renyu. Vazhinji pakuonekwa kwenyu vachange vachitarisira kuponeswa, ivo vakanga vachirarama zvinopesana nekuda kwenyu. Tasimudza mavoko edu kwese kwatiri, tinokumbira Mwari mutibatsire. Tinoshuvirawo kuti muchidimbu cheupenyu hwedu hwasara tigadzirise ukama hwedu nemi. Tiregererei patakakutadzirai nepatakashoresa zita renyu nemafambiro kana matauriro kana maitiro edu. Tangaiwo nesu patsva mukati mezuva ranhasi. Ndo munamato wedu muzita raJesu Kristu. Amen. Mwari makanaka, ngoni dzenyu dzinogara nokusingaperi. Ndosaka tichimba makanaka semangwanani, munopenya kukunda kufuwa. Makanaka semangwanani, tezi wedu na mamo. Kunaka kwenyu nerudo
zinotipaza moyo imi makanaka semangwanani munopenya kukundasuwa pakuya kwenyu tezi iroridima richaparazwa imi makanaka semangwanani munopenya kukundasuwa pakuya kwenyu tezi iroridima richaparazwa. Tichazopiwa zirema, tichapiwa umamo, tichatonga nemwimamo, kwechururu chemakore, imi makanaka semangwanani, munopenya kukundasuwa pakuya kwenyu tezi iroridima richaparazwa makanaka imesemangwanani munopenya kukundasuwa